pamusoro. Ninda mhangarira mukosho wangu eutombuza kuti andipe pfuma yangu uyezve andibudire pachena kuti achiri kuda mwana wangu here, nekuti haasi kukwanisa kugara nemwana wangu zvakanaka. Ari kubata mwana wangu rafa, akarova mwana wangu, akazvitakura, akamusaidzira, akanorowera nekona yemubhedha, akatanga kubhilika. Ndakasedza mukwasha wangu, ndakataura naye kuti endesa munhu kuchipatara. Ndisina kubatwa nemweya wekuti ndisungise mukwasha wangu, ndakabatwa nemweya wekuti ndiyananise vana vangu vagare zvakanaka. Mukwasha wangu haana kukwanisa kuendesa mwana wangu kuchipatara. Pane 2 months nanhasi mwana wangu ari kuti akaenda kutoilet kunoita weti, ari kuita weti yeropa. Ndakamboedza kutaura nemukwasha wangu kuti endesa mwana kuchipatara uyo arapiwa apore, but haana kukwanisa kuendesa mwana wangu kuchipatara. Zvakazondipa hasha dzokusvika pakutukirira. Ndatukirira kudaro, ndakatuka naamai vake mukwasha wangu kuti mukuregerera mwana wangu, musibata mwana wangu zvakanaka, musikumubata zvakanaka, mukumubata rafa. Uyezve hamuna kana keya kutora nguva yenyu kuti muendese mwana wangu kuchipatara. Nehasha dzanga ndinadzo, ankurungu yangu vakabatikana zvishuwa vakaenda kudarira sabhuku kuti ndingandanisiwa nyaya iyi. Tasvika ikoko ndakabvuma mhosva yangu, handina kurapa kuti shuwa ndikatadzira mukurungu yangu nokuti ndakamutuka namashoko asingaiti. But paakuchadywa mutongo, pakachadywa mutongo wandisina kutigamuchirana nawo, ukazokonzera kuti nini ndichiona kuti mutongo uyu handikwanise kuubhadhara nokuti wakura. Ndakamboedza kumborizina ana ankurungu aivangu chivakumbira ruregerero nokuvatukirira kwanga ndaita, but havana kukwanisa kundigamuchira. Ndo zvakazoita kuti inini ndizoya kunokwira dare kunoku kuti aiyo mukwasha kana asisada mwana wangu utaura chokwadi, aramba kuendesa mwana wangu kuchipatara, uchindiudza decision kuti ndodii, ndenda kumapurisa here kana kuti ndoita sei. Uyezve kana asisada mwana wangu ongondibudira pachena kuti andichada mwana wangu. Ndokuya kwandakaita kunodaro. Ari kupi mwana wayo? Saka muno mutukutisisa amai sanata kumukwasha wei chinangwa chenyu nini ndechekuda pfuma yenyu nokubudira pachena kuti mwana wangu achiri kumuda here. Zvinangwa zvinhu zvingani zviri naizvozvo zvinotenda. Uya achiuya mukomana Odi munomutsanangurira? Odi baba wacho? Alright, vakamesa baba ipa? Alright. Torai pekugarira. Asi mwana aifana kutanga kutaura naye mukapinda vatendere vatsanangurira. Baba yezvo baba vakati ndinda kubvisa pfuma dzitongozvitambira. Vatendere vamutaurira. Alright. Alright, bataura ipana Uraizvi. Pamusoro changamira. Ndingangoti ndautomboshandiswa nhasi. Alright. Regai mukwasha ndiye akwirirwa. Yangotanga arasika zvake titanika mbokutaura kwaye. Baba musati mambodini mataura. Uyu ndakagwididzira kamukadzi wake akatemera pamubhedha. Makurukuta. Ndaura chinzoyo chamwari. komana chichikiitika Pamusoro changamira. Inini mukadzi wangu ndakamurora muna December. Ndakabhadhira pfuma yangu muna April yekutanga $500. Handazobhadhira ichi2 muna June. Machira negumbezi. Panditoshamisika kunzi ndakutodika pfuma pasina kushanda. Mwana wanobva ashanda kana kuti ndakamurova pambedha, akadonha pambedha. Handina kumurova. But kangonetsana chete. Tanetsana kudara kunyepa takata akuita wete ropa, asita wete nyoropo. Ari kunyepa takata wete ropa. Nepfuma risi tangu ndakabhadhira ndinako. Murikuona kuti zvakataitika kuti ana baba vanotibatsira imwe nguva kukata mapinduriro. Munoona mapinduriro ari kuita kuna anambuya. Ezvo mune muchiziva mwana wenyu kuti anopindura sei. Makaona ana baba vapinda kazhinji, mashoko yana baba tunoakoshesa nokuti vanenge vachiziva vana vavo. Izvo asi munoona kuti ari kupindura nanambuya. Saka iyozvi imhosva iri kutoparwa pamberi pedare, asi ana baba vanenge vachiziva vana vavo kuti noregai ndipindurire mwana wangu ndozvatakazvitenderera. But zvisinei ita tine mubvunzo chete tisati tadzokera kuna baba tavapa mukana.
iwe uri kuti kudii nemukadzi wako avada kujekesera uri kuti kudii pamusoro pemukadzi wako? ini mukadzi wako ndiri kumuda asi akaniparira mhosva wabereki wangu adoripiwa vakatuka vabereki vangu vaudza uhuri kwananga uroi aiwa asi muri kuona iwe mubvunzo unounzwisisa ndati uri kuti kudii nenyaya yemudzimai wako unoona kuti already ka uri kubva watoindicata kuti hauchatoda mukadzi nokuti iyozvi hauna kutopindura wati ndiri kumuda but handisi kumuda aiwa ndandiri kumuda hauna kudaro iwe uri kuti kudii pamusoro pemurume wako? Baba tinokupai mazwi ama muda kutaura taura itinzi. Ndingangoti nini ndakatoshamisikawo chitosungwa muzi yemubvise pfuma. Inini ndikatomirira kuti tisangane namukurukei wangu vanhu manditi tionesane maererano nemagariro akaita vanhu tigone kuumbiridza imba yauda kuparara. Ndingangoti chakaitika pamuroora wangu inini akaudzwa nemurume wake kuti handei kunesi akati zvo inini handikwanisa kuenda kunesi kuridza nesi akati pano kwandiri kuenda ndobva abuda asina kuoneka nditi ndobva aenda kuvabereki vacho asvika kuvabereki vacho kwekweyo ndopakaenda kutaura mashoko akaipa ikoko isiwo tikazodzoka mameseji akupinda mufoni yekutukirira mameseji atina aripo mufoni nomutsamba but semaonero angu inini izvozvi muri kuona kuti mukadzi ari kuti murume wangu ndiri kumuda murume ari kuti mukadzi ari kumuda ichokwadi akandinoona ko zvakataurwa kuti pakurasa mvura unorasa zvakadai zvakamira sei? Ndozvandinoita dzimwe nguva zvinombomira zvoti 4 days 3 days zvotangidza daika saka pakure makorokoto ndakubata maoko ndanifunga kuti uyu mukomana uyu akabvisa pfuma kwamarikopo kwayo namarikopo ndokana chioko saka ukana chioko vese hapana kupera vese kufa kune vanhu varipo saka ndinofunga kuti sekutaura kwazoitwa vakarikoga vagombava pane nyaya yakada kuti vanzike ipapa saka ndaifunga kuti ava vamboneshera rimwe izwa vachitaura kuti dai mukurungai wangu wechirume ari padhuze ari papa aigona kutase kutaura nyaya iyi ikapera because already kutaura kwaitwa nagomba vanhu 2 madzimai ava ndivo vari kuita sekuti vari kuparadza imba yemukomana wavo asi ana baba avo ndai baba ndivo amarikopo vari papa handiti varivo vari vapfuma handiti varivo vari kutaura navo aita vanokurunganyi ndofunga kuti imba inoakika because vachangamira kara kuti zviri kuvarwadza sereki nechio kurwadziwa imba dzavana diki dzakadai dziparara saka ndaifunga kuti dare rinodai rakonzesa kuti patinozotonga nyaya iyi kana mambo atendera amarikopo kana kuti mumwe pacho anga aripo panyaya iyi ndomaonera andikutaaa chakatitsvaga isusuka handimanzwa kuti mukomana uyu achiti zvekutaurwa namai handizvo saka tachida kuona kuti uyu kana achirwara uyu anokodzero kurapisa chimudzimai wake sokumuda kwaanodini kwaanomuita nomhaka yekuti munhu kana achirwara anofana kuonekwa kuti chii chiri kudzimba paari saka ipopo panga pasina kujeka kuti zviri paari uyu anorwara ndizvo here. imwe nyaya zvatinoita tinoitaura futi tichitarisa mamhangariro emunhu mambonzwa ezvikunhengereki nekuclaim iri kutaura kuti yaujekese kuti mukadzi wako uchiri daifunga kuti dai tachingoiturika kuna changamire vaise womuono wavo kana tichi Alright, regai tinzwe pamusoro changamire musi wabvisa wapfuma anofunga pakaenda dombo richibvisana naye kuvara uchiko chikaza wakuoneswa kuti vatore dombo ravo vachitenda kuti vapfuma uyo ashirana uyu munhu akaramba kubvisa pfuma kako pamwe uya kunokudani uchiko chikavaponesana namai pamusoro amai havasati vapiwamukana ava vasati vapewa handiti alright, maita basa nemashoko enyakanaka zvakangofanana kuti ndamenge ndagoti mukomana uyu ngaataure tione kurasika kwake pane zvandaichida kuti nditange nditoziva ndidzidze ndofunga ataura ndakambonzi takandisa 500 takazendisa mari yakati ani mazuva namazera asi nhasi toba kutaurwa zosungirwa paklima zvada kuti mari yataurwa nzi 500 imwe yakamboenda yaibhadhara chii chayaibhadhara
mombe masungiro dziri kudiwa saka zvareva kuti mari yaibhadhara asati atanga kutororawo zvimwe pamwe yakapera kuzviverengeka iyato ndakatoora ndozvari kutaura ano ndakatoora zvekutondishamisa kuti kunzi uya utipe pfuma panapa saka ada kudzidziswa saka iti ngaarasika asi tida kuziva kurasika kwake tochimuudza manje kuti mari iyo zvichida yakaperera kuzviverengeto zvinonzi zvisungirwa zvaizvezvo imbudzi mumbe masungiro jira negumbezi rababa ndozvinonzi zvisungirwa saka naingobvisa chiti mari isingabhadhari zvisungiro zvanoti asati atenga kubhadhara zvisungiro asi nyaya iripo ndeyekuti pese panoitwa panoroorwa panoda baba anomira sababa zvaro nhasi amai hazvina kuipa kuti vanga vati vapo ndo vakwira dani nekuda kwezvikonzero kuti vati vakarambana nababa saka nhasi ndo vazove vakamira futi sababa vane bhatikira amai vane bhatikira baba rimwe vakambomira vakadaro saka tataa kufunga kuti sezvataura makurukota zvava zvakangonaka kuti anomira sababa pfuma ichitaurwa zvakakosha izvozvo saka amai taingokumbirisa kuti taita futi rombo rakaipa kuti mwedzi watiri hauitwe matare ekuroorwa hakubviswe kana machira kana rora rese rinobviswa haribviswe mwedzi watiri saka zvareva taita kupa mukana wekuti izvezvi zvinotitsvagira anova anozomira sababa mazuva edu achifamba kuti mupiwe zvinhu zvenyu but mamo mwedzi waDhisemba saka mune mukana wakanaka kuti munotitsvagira baba patinozoita dare redu ratinozoita after 3 weeks nyaya yotaurwa mukwasha kuziva zvaanofanira kubvisa kwamuri azviziva zvareva tinoita mazuva edu anenge atotsoga kuti tipinde muna Dhisemba ekuti mupiwe zvinhu zvenyu zviri kunzwika mai saka ndakukumbira kuti nyaya yenyu tinoida ipinde futi mutunzira anomira sababa kuti muzive zvinofanira kuzobviswa nemukwasha zviri kunzwika iwo ndambonzwa kuti ndine bepa randindaozvendipa bepa racho zorona kuti raitika chii zvii zvaa zvakamira sei oni mapepa mandachonangoda kuita ndikurasika hapana rora ndo pakati pakaya 500 ne ndiverengerewo zvinhu zvakabviswa ini ndakudhima ndokare pfuma sikurapa ndokubhadhara but mukadzi wangu asi ndashanda naye pamusoro ichakambira ndaona soti mukomana ada kubatsirwa asiarasika anofunga kunoora mukadzi anoroorwa basa kana kuti unenge washanda naye kana kuti akana kutyora apa papepa rineri harina chakatikwa kutaura kuti kana akabvisa zvaakabvisa iri ndo list raakapirwa but harina chakatikwa zvese zvazviri kudarika ka 500 mutati zvipana pazvese ndo zvakabhadhara manje zvakava kuma 1000 kai pakatoti total page rekwashiro kuratidza kuti mari yacho yese iyo arigeti kuerekasa zviri sekutaura kwavari kuita ndizvo pakanyorwa musi wa 30 March 2024 kuroorwa kwaShantel Marikopo 1 chigaro $20 ndiro $10 dare $60 mari yaamai yose pakanzi $1000 mari yana baba yose $1750 total cash payment pakanzi total cash payment kuti vantu vamakabhadhara panga pakanzi 500 pamusoro pazasi ndobva pasakatenzi $590 ndobva pazoiswa futi $410 pazasi pacho zvorova kuti 500 plus 90 plus 410 ndobva pazonzi mbonano paid ndobva pazonzi mari yedu yose $1840 ndobva pazonzi musambo $500 ndobva pazonzi danga mombe dzedanga 7 yemasungiro 1 yeumai 1
mbudzi 4, jira ramai 22 meters plus $8 cash yekusonesa, gumbeze rababa 1 ne$30 cash, matenesi ya amai size 7, sutu ya amai size 36, sutu ya baba size 32, shangu za baba size 6, signature marikopo ID number tata number zichitupa kakakakaka, grocery pasuru yakangozoziswa mumabrackets mapasiwa pakadaro. Munokana ndaverenga chani right changamire pamusoro endisati ndazova kwamuri makorokota pandaita tsvagurudzo yenyaya yauya kuofisi pandikazobvunzwa nemukomana nedzimwe hama dzake takaona sekuti kuroorwa kwakaitwa mwana akaroorwa zvakanaka, asi pfuma yetangwe sekuti yakatambirwa nevanhu vashoma kwamarikopo. Ndakita tsvagurudzo munhu akatambira changamire pfuma iyi akatofa ndinevha marikopo sango, saka kuning'ina wake ndaanga akaroora amai ndiye ari kunzi ari kugrade. Saka takati pada kuzotseketedzwa kuromera sekunga dombo rinogona kutidzekesera kuti rakaisa mari chaiyo bhozi ndaona sekuti ilist regrosari rainga rakakapuretwa kuti zvakati kuroorwa kwani kwasandira. Saka tatati tinozotijambise vozouya vatorongeka tovabatsira totoziva kuti mari yavakabvisa chaiyo imari. Pachine chimwe hapana yaende mberi mamuruda kuti kudini ini tine chikumbiro pamwana wangu ane 2 months achita waiting room akazvitakura, saka nokuramba kuchiwanda mazuva kubva pa 2 months nedzimwe 3 weeks dzamaisa idzi handiziva kuti mwana uyu anenge apa state ipi uye anenge apapi nokuzvitakura kwaakaita. Chikumbiro changu ndechekuti ndiri kukumbira mukwasha wangu aendese mudzimai wake kuchipatara, nokuti ndiyo honye yazokonzeresa kuti ninditukirire yokuramba kuendesa kuchipatara. Akazvitakura here? Akazvitakura. Right, munoona kuti amaika izvozvi makatarisa muchasvika pamwe patati tisingade kuti musvike. Muri kuona mazwi enyu anoindiketa sokuti musha wemwana wenyu acharoorwa kwakawandisa makatadza kuziva matauriro. Munhu wamuri kutarisira imi kuti arapise mwana wenyu ndiye wamuri kuti honye. Munhu wamuri kutarisira imi kuti adzokedzane nemwana wamambonzwa mazwi ataurwa nemwana wenyu patamubvunza kuti uri kuti kudii pamusoro pemurume wangu, ari kuti murume wangu ndiri kumuda, ndiye wamuri kuda kudzosera kuhonye. Saka inzwai ipapo mazwi iwayo chete makatarisa mazwi ane chekuita nekuparadza musha wemwana wenyu. Chero akatoparadza musha uyu makauparadza, hakuna mukuwasha wamunowana makawirirana naye makaramba muine mutauriro wekuti mukuwasha anoramba achingokutambirai muchimutukirira. Uyezve dai kuriko kuti musiri mudare muri kugona kutaura pamberi pamambo kuti iyi honye, dai musiri mudare maiperera papi? Dai muri vamwe izvozvi dzorai rurimi rwenyu, musha uyu itai kuti uvakike. Izvozvi muri pamurumere, izvo zvinoti pamumwe muono wamuchagadzira kumwana uyu. Regai muchidimbu vabereki yararai mazwi mashoma zvabatsira mwana akazvitakura. Seti yaari kutaura kuti ngaangoenda kuchipatara naamai vake, zvabuda kuchipatara mambo ofisi iripo anongoratidzwa kushedza kukomana kuti tarisana nenyaya dzake. Mwana akazvitakura tinogona kumuvhiringa tichikuwanza mazuva. mazwi akanaka aya. Pane amai anga vasimudza futi apo. Amai vangu vakasimudza ruoko Alright, hazvina tatangoti kupe mukana mozoti aiwa tambweni takasumudza zvinotaramidzwa kutaura. Saka mashoko akanaka ataura nenge baba kuti saamai endai nemwana kuchipatara. Masvika ikoko zvinodiwa zvinenge zvanyorwa munouya nazvo kana kuofisi kwedu toita kuti zivise mukwasha kuti mudzimai ada kurapiswa pane zvakati zvinodiwa zviri kunzwika. Isiripo pakubatanidza mhuri idzi mbiri idzi kuti musha usaparara ndezvatiri kuda izvozvo. Kazhinji vakuru vakati mukadzi wako kutanga ndiye mukadzi wako chaichai, saka taida kuti tiri mhuri musha usaparara. Vachida unowadika vanotoda mashoko enyana amai nana mukurungai
muri pamwe chete muchiumbiridza muchaiwo tusaparana. Saka ndaikumbiridza zvikuru kuti endai nemwana kuchipatara muchitaura zvaari kunzwa nezvaari kusangana nazvo kuti ari kusangana nezvakadai nezvakadai manesi anondozviziva. Kana zvikwanisa kumubatsira chimubatsira paomawo muchidzoka kana nekwatiri tichifonera mukwasha achiuya muchibatsirana naye handikuni pakaita dambudziko kusvika tazobatanidza mhuri idzodzi vadzokeredzana futi adzoka kune murume wake zvakanaka izvozvo zvikunzikamai wangona mbosvitangoda kutaura tata tisitopedza uda kuti kuii apa mwada kuda kutakura mukadzi wangu kadzindisekowa zviro zvakangokosha kudii indiro kubvunza kutanga mberi kuti ini mukadzi wangu ndakanesa nashanisa vansikurama asi nana kumusadza kupeda akaita rupa wetero papa kunyepa Alright. Ndiani sene wangu sene mundiani Ruza. Iwe Ruza. Unoti kudini asi ndakati kutakura adzina ivapo uende nawo kumba. Asi wambemboita unyebera mamba kwati mukadzi wangu ndikumuda iwe. Mukadzi wangu ndikumuda. Asi ndasina kubvunza kuti kana wadida ndasi ndikupe mukadzi. Gaiti furidze inozopinda after 3 weeks. Amaiti mazvindwa. Tati toijambisa muzouya naanenge akamira sababa. Totaura naye. Wacha wose zvaanofana kukupai. Pfuma yamunofana kukupiwa. Adini. Sunungukai. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.